Chiwenga odedzera kuti vese vakapihwa mota nembavha inonzi Sir Wicknell musati machiona makarombeswa. Hi guys, welcome to Zim Celebrated TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Tirai munzozvitaurwa naChiwenga anzi mucharudza musati mati wanodai makaramba mota idzi dzamakapuwa. Mr. Chivayo shall vomit the food he is eating with the stolen money. He shall vomit. Hey. And if you are wondering whether it is possible at all, just ask yourself, where is Mike Chimombe? Mucharudza baba. Kana wina bururu ari kudriver mota yakatengerwa naChivayo, mutaurire kuti zvanzi naChiwenga, mucharudza zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say urimpinga or mdara. They are going to go to waste. Vacharutsiwa zvekuti du parare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa, vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Hanzi naChiwenga pacharutsiwa paHarare. Peringa ere shona murando waMwari? This is what Chivayo should have done. This is what Scott Sakupkanya should have done. If you are connected to a man of power, put a knife at your throat if you have a big appetite. Believer, what hurts me is that there are people who didn't need these cars, who are comfortable with their lives. They work hard to earn a decent, honest living. Yes. Their only mistake is they ate a morsel. They received a corrupted gift. And when the day of vomiting comes, your wife is going to ask you, why did you receive it? We didn't need this gift. Look at how you are vomiting now. Is that not your lung you have vomited there? Oh, okay, it's not your lung. We thank God. Charutsa usvikwanhu vakufunga kuti nechitaka chako chabuda. Mashoko aChiwenga aya abva muBhaibheri, Zvirevo chapter 23, kubva pavhesi ya1 kusvika pa8. Hanzi naMwari pacharutsiwa paHarare. Madzimai edu ari kufa paMbuyanianda maternity hospital. There is not enough midwives there. There is not enough beds for our pregnant sisters. There is not enough facilities there. Just add the amount of the value of each car that Chivayo gave and ask those who are managing Parenyatwa Hospital, what could they have achieved with that money? Not as a donation by Chivayo, because it's not his money. Just if when the government had allocated it to the Ministry of Health, procedurally, ask yourself, how many lives could we have saved? Therefore, thus says the Lord, pacharutsiwa paHarare. Yes. Kana wadedzwa kuzodya naPresident, ngwarira chikafu chauchapiwa kuti udye. Kana wadedzwa naMinister kana ndiVice President, vabatikava vakuru venyika, zvichenjerere pamusoro pezvavachakupa. Yes. Uzvigure huro dzako. Uzvigure huro. Kana uri munhu wamadyo.
ise banga pauro. Iro ndo rakanaka riri pascripture iri. Zviisire banga pauro kuti uro yangu hausi kumedza nhasi. Regai ndinodya bonongwe rabikwa naadzimai vangu. Maita basa mukuru mama ndideedza asi ndakaguta. Mazuva ano mazina angu ari kurwadza, nyama iri kundinetsa kutsenga, ndiri kungodya mukaka bedzi. Saka dai mandipa hangu nemukaka. Kambu svika zvako kumboti mukadzi wangu chifashedza nyama iya wazvichengeta. Isabanga pauro. Ukaona munhu ane political power akukupa zvipo zvaunoziva kuti haudeserve kuzviwana. Kana uri munhu wamadyo, isabanga pauro. Ndiko kutaura kwaMwari. Zvirevo 23 mashoko aMwari. Kana uchikara zviise banga pauro kuti urege kumedza. Yes. Usapanga zvokudya zvake zvinonaka nekuti zvokudya izvozvo zvinonyengera. Aha. Verse 4. I'm sure you have heard from the horse's mouth Chiwenga pachaka achidedzera kudai makadziramba mota idzi because muchachiona mucharutsa makarombeswa munofarira zvinhu too much. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.